Hey guys, how are you? Mwakaita vanhu woye munotamba here? Hai ndaizivei hove? Vana hove ava vanobva kupa. Hi Tate Tylers, how are you? Jacqueline, how are you? Precious Dube, how are you? Tino M, hi Nyasha, how are you? I'm good. Margaret Nyirinde. Ndeipi muri sei? Anhu munobatamba here, tinodakara yaamho. Edwina Venge, hi. Rudo Brenda Taps. Ndeipi? Chinaka Tracy, hi Nyasha, unotamba here iwewe? Ini ndinobadakara yaamho. Kuri sei kwamuriyo? Kuri sei kwamuriyo? Kwaswera sei? Tobva kumberengwa ndokwangu ndokunobva vana hove vandoziva ivava. Vandiri kutaura nezvavo, hama dzangu dzinonzi vana hove. Tobva mberengwa. Tobadakara yaamho. Kwaswera sei kumushando? Madhodha emuganga muri seiko? Madhodha emuganga Precious Tubanze, tinotamba wauya ngei? Ndakangodaro ndindoriyo. Yeye Miss Shema How are you? What are you? Seriously? Wauya nezvinyowana here? Okay, ndauya nazvo zvinyowana. Munotitsisa shero wayo wakatibhagamura here kuti akutirova nechisurprise. Omi jamba hanzi yeisi Nyasha. Ndiri Bobless. I'm in Canada. Hi, Sazi. Shema hanzi uri Oh, Pina kandione vanhu vacho vari kundimhorosa, ndivamhorose. Hans, hi girls, Nalisa Ani, hi Shero, Naomi Jambam. Uvoita uchisakayekera link ndida kumbomhorosa nhasi. It's Friday shamwa. Nyasha uri sei? Ndiri surprise kuita kutikwadza. Hanzi nice hairstyle Naomi Jamba. Mira ndipine ndandirambokomenta ndambotanga ndaisa link. Guys varoda kujoina mana hanzi Shero akachena sha. Ini ndauda kutobudawo. How Hai ndada ndaveura kanhasi. Veu. How you guys? Muri boy. Longest time ever. Hi guys. Hanzi yo. Guys varoda kujoina ndaisa link imboita muchibaya link. Buy link. Why you were looking good. Haindobabhuya hangu chindau zvechingezi zvandisvikwanisi besha. Indiro yechinda. Shero kufit kwakani ndabva. Ndava kugerwa. Natresi chinaka. Uyu wadzika waindepi uyu? Azvidzikisa uyu. Ambozvidzikisa. Bomusiyai. Tawanda maho. Is it mahove kana kuti ndihove chete? Wandoziva ndivana hove chete. Nyasha Martin hanzi waveurwa. Hanzi veveu. Okay, Thomas Nyamunda. Okay, let me put the link again. Hanzi china Martini. Hanzi ina Martini. Mira nditarise comment yake yakwira kumusoro. Ati ko Martin. Takanganwa hanzi Shero waveurwa musoro. Ndaveurwa shamwari. Zvingandinetsa. Zuva shomwa kunetsa ukama. Veu pana pinda mubhokisi. Inoki ndokumbirawo kungoona pikicha yenyu. Tenai kamera yenyu on.
ndibhiti inokere ndokumbira kuti muite kamera yenyu oni ndingokuonai ndoda kuti vaise kamera yavo oni ndivaoneka kuti ndikwanise kuita sei kuvaedha palife tenaika mukangotena muri kuseri hanzi inok 10 hanzi 10 whatever ani hanzi inoki 10 whatever handisi kuzanzi hanzi 10 chii ashera ari kungodonha chii chikuitika ndini here ichii handisi kuziva kuti zvii zvikuitika ini ndatirai kuedha munhu shero ndobva adonha saka handisi kuziva zvii zvikuitika ndibhuti here ndibhuti inoki here ingoinditirawo kamera 2 minutes ndobva ndangokuonai ndobva ndakuitai sei ndobva ndakuedhai adonhazve shema inetwork yako here kana ndeyangu hanzi shoti yeyo yakakufita shero shero network yake kunetsa ndindasara manje saka inetwork yangu iri kunetsa ka ya network yako iri kunetsa hanzi neshandionengo ndikutoidawo limelight wakomana shero namusi nondauya akandirova nechibhengemenere hausi kuoneka pavhidhiyo shero aya akangondirova nechibhengemene kwakutodhisapiya wakomana munhu uya akagerwa uya akagerwa munhu zvatisina kumbotaurirana bhoi here tisina kumbouzana hanzi network yako hausi kuoneka ya wakuoneka ani shero wakafriza handi gai Sharon akafiriza mawe Sharon iziflizile Shero wakafiriza apa vauya vakatirova nechibhengemene zvinoitawo network hanzi kokuzogerwa Shero aya akandipedzera aya akandipedzera nhasi aya akandipedzera hanzi kokuzogerwa unewashaya mari yekuri pamusoro ndosaka tizogerwa guys zvonetsa izvi reta 3 weeks usina mari yekuri pamusoro saka unogera that's the best solution hanzi wagererwe unenge usina mari yekuri kwana musoro saka unogera network yangu nhayevedwe why the jolosisity of all the days nanyasha zvikutondinetsa ini kuti ko network yako nhasi yandifungirei mira ndicheso ndakaita hotspot kuchikofera ichi pamwe ndo chiri kutondikanganisa ndikandibvise chihotspot chacho toni no isu tava kushandisa maikira anokuvadza kakudai saka anyway how is your Friday, how is your weekend? Inini ndangoka mazuva angu angofanana hazvina kuti iFriday hazvina kuti chii zvangofanana izvi lockdown yangondi hanzi ndasara ndega hanzi koshema wagererwe nhai ndandisina mari yekuri kwamusoro that's why ndagera guys totangidza futi tinenge tichingoramba tichingoita mamutangidzo so ndo zviripo totongodzira nezviripo guys kusvika mheno nyasha taura chinzi hanzi nice hairstyle shema hanzi nice hairstyle ko inini wedu ndikomendeiwo nhasi ndiri live man to man ukatarisa fesi yashero tarisa yangu man to man pana ari mubhokisi mira ndonhamuna
Ndati vanhu vakatarisa face yako votarisa yangu. Yo. Shero wadonha network yacho nhasi ma1 mambara. Hanzi Shero akaroorwa here asking for a friend. Really? Tiripo zvedu Shema kurova usadaro. Sadaro but wakafitwa hako. Thank you Mildred. Thank you so much. Thank you. Hanzi hai Shema aribo. Guys ini ndakuvara nekuzogara mumba ini. Lockdown yanditisa. Wakomana unomuka na 3 kwakungodya kwakutogeza kwakuvatazve boye ramana. Beauty kasvosve. Hanzi Shema ndimurese wopirisa. Shema adonha nenetwork. Ndichamuudza kuti Beauty kasvosve anga aridawo mureso. Wadonha Shema. Hanzi Edna. Oh, Edna ndisi kuona pikicha renyu. Ndisirewo pikicha. Ndisirewo pikicha. Muri sei? Ndeipi zviri sei? Hesi Beauty kasvosve. Ndeisei? Tiribo. Muri sei? Uri right here. Mushe kuri sei? Kuno kuri bo. Muri Kuri zvigonawo bo sei? zvako. Muri zvigonawo sei? Zvakangotonhora. Ora henyu amana indabho ina mana ndabho kunyatsokugarisa kubho chaiko ndabho. Zvakatonhora kani iwe. Hazvina kumira mushe. Wotoshaya kuti oitei unotanga ucharongedza mumba usvikaona kuti haini ndabho ini. Haiwa ndabho. Handichazvida. Hausienda kubasa kai? Kugara chaiko kune lockdown. Kune lockdown zvese zvakangovhagwa izvo. Ndekupi ikoko? Silent. Ingako zvakatooma. Kwese kwakavhagwa uko. Ya, tiri kungotambura tiri pano. Ngozvitamburira hedu nekuvata nekudya nekuvata. Wamana kudya nekuvata kuotambudza imi. Zvinorwadza unotanga ucharongedza kusvika waneta. Unorongedza unopusha mubhedha ugotsvetapo ugoonoti aiwa apa pasi kuita mangwana uchinja order. Wopukuta wakadai wodai. But hapana ndabho. Otraya marecipe ese ekubika. Marecipe ese ekubika unomatraya kusvika waona kuti nangu handichadai ndabho. Saka muri pakawo maisa mhenyu pamwe tinogona kutopinzwa palevel 5 handizivi. Muri kupapa? kuSouth Africa. Muri pa izvi South Africa ilevel chizvo zviya muri? Level 4. Zvichiri nani? Kutongotya kuti maybe nditogona kusafairi. Pakaipa. Totanga zvekurara. Anyway. Ikudya chinosvika pakupera chikafu kana kamari kacho kaunenge wakasungira kanosvika pakupera. Ingori kudya nekuvata. Kurendi magetsi zvine zvida kubhadhara. Apa kana wakagara wamba Thailand inopisa seka, unongochiita AC on. Magetsi anenge achirova zvisingaiti. Handi unotoda kutenga magetsi. Manje kunoku hatiti zvekutenga kaisi prepaid. Kuno kaisi prepaid manje. Ko ngoende kurasisa abva adonha munhu wacho. Koinda joino yakadonha sei? Maamshindi nyaya kuti chii? Kuti ngajoine futi. Edna joina futi. Hanzi?
Hanzi mukadzi chaienda kumbira kutenerwa kamera. Nditange ndakuonai. Ndotanga ndakuonai kuseri. Oh, Jesus. Alright, iribo. Ozoti ndine nyaya yangu yandida kutaura yandakanzwa ndikutotangira papi. Dzimai device riri kumashure. Ndureva kuti mukadzi chaye ngadzime device riri kumashure. Dzimai device riri kumashure. Haisi kutongerwa kuti mukutaura tichibva. Anyway, nyaya yangu zvangu yandaitongotira pane mumwe mufanira kukaramba kuita live. Device riri kumashure. Chizvi, hausi kuningira. Mukutaura tichibva. Anyway, nyaya yangu zvangu yandaitongotira pane mumwe mufanira vadzime device riri kumashure. Ndandati vadzime device riri kumashure. Radzima. Kwendiwa mune zvigaba uyu. Mukadzi chaiye dzimai ka device riri kumashure. Pane device riri kuita maecho. Hasitomboona. Tiarutange. Anza ndina device kumashure. Serwa zvino neza. Hasitomboona. Tiarutange. Hanzi tanga tichiti nhasi Shema akadzikama. Mukadzi chaiye. Anhasi akadzikama muzvionere kana kugerwa. Pakugerwa vandigura ini. Hanzi Shema unongodika so really? Ane kamwe kakungodika kari paari, right? Kamwe kakungoita kalavable so. Hanzi namainoku. Yes, Shema long time. Shema network yake iri kunetsa guys. Apa ndiane nyaya yake yari kuda kutaura. Tate Tyler. Yo! Hi Tate Tyler. How are you, Tate? Hello, Muri right here. Mushe muri sei? Anfunya sonzwa tawasem chana. Ndikati mushe muri sei? Ini ndiri boy. Tongogwadziwa na Shero agerwa musoro. Tautogerwa wangu. Ko Shero abadonda sei? Ari kudonda donda nhasi hanzi. Network yake ikunetsa. Toda kuti amboya kunopi Shero. Munotashiko PE. Munoziva kuti Shero kuya PE ka anogona kuya. Asi munongotenga tiketi racho rentege, right? Mungotenga yenyu tiketi racho rentege. Momuita sei? Moprovide accommodation. Anopindira pa PE. Anopindira. Ndingati mbona tomugadzire kuno PE ambosvika wakapindira. Anopindira. Ko hafa imba yavhala yakapere. Andisati ndaziva. Yepa ndikwanisa kupa updates. Abva aenda Kashero manje. Maupdate awana kupi manje achipaenda. Mira yauye. Network yake iri kunetsa. Mira yauye. Ari kuuya. Ari kuuya achidziadresa nyaya dzacho kozi ane nyaya yanga arikuda kutaura. Nini ndiripo ndakangobatiswawo chimuti. Pray more man ndachikanzwa sisters. Hey, how are you? Ndiri boy. Hanzi yes kazi. Yes, Shema is my girl. Na British. Hanzi Shema is my girl. Yeah. And you are my girl. Muna British. Shema. The spirit of anti-life. Oh, who is that?
Who be that? Is British. Handichazivi kuti zvakurenei. Ndozita here nesename. Anonzi British Mlauzi aumuzivi here. Ko une blue ndiani uyu? Ko ari boxer asina picture ndiani? Asina picture ndo mukadzi chaiye zvanga anga akaningirikini anga ambouya paya akadona. Anga ine device anga ruplaya muchu. Edna. And Edna ero. Son. And Mina ndono kuti Edna ero. And Edna. Kwane blue ndiani? Nditate Tyler. Vanga vari kubvunza nditate Tyler. Hanzi imba yevhale yakapera here. Handisivi indava. Ndonoona manje wezvira vatira kwara kunaka manje utauzize. Handiri kunokumba itate wakumucha kumasvingo ndonoona manje wezvira vatira kwara kunaka manje. Ko kwakuriseko kumasvingo wakatiigireko kumasvingo. Pane device rekuplaya kumasvingo wakatiigireko kumasvingo. Iwe chikumaritela imutengo wafarira rukrishia mani classmate yangu yekuhigh school kubva ndiri form 1 kanasvika form 6 nyasha chimbotokisa asi Lucretia wacho here. Lucretia unondizodedzere iwe une maeko here. Chimbopisa Lucretia tione kuti haasi ari maeko. ndakamute. Okay, Beton. Apa chimwana chaLucretia chiri kunguruka chimusire uko. Ndakamumute Lucretia. Kosa saka zvaita iko zvino. Nawe Lucretia unobhuya sei une maeko uchida kurwa kuti svisvina chiri uku mwana wadonha sure uko. Mwana wadonha uyo. Kudonha here kana kutamba naye. Kudonha here kana kutamba naye. Arikutamba uyu. Arikutamba. Laya. Uri boya here Lucretia. Uyu Tyler wadonha. Asi ndasara ndoga. Ndiri bho zvangu chero uri sei. Lucretia, I think ndi une maeko chimbodonha udzoke futi. Nyasha chimbomudonhedza adzoke futi hamino device iri kuita manoise. Ko zvaurombokaisa British asi makuzwana British chinguru wabvirira kumisa kuti my girl azvirwako. Andinozombochinja comment. shame. What Edna network yake iri kubreak. Ndatarda British. Hanzi? Asunzwika network yake. Ndati ada kutala Wakadzana eko ndingaisa ndidaro vedu wati wakadzana British Mlauzi. ndati ada unyasona ya British. Ish. Uko ndingomva kuti British chete. Zvimwe sabasa ndikubohwa. Ari kuti chii nayo nyasa. Asikunzwika. Vakambodzike vadzoke futi. Ndikukunzwa Yohani. Now kwanza usikunzwa. Kudi pamusoro paBritish. Ndachingobva kuti British. Ndataramba akaisa message ya British kuti unyatsoona. Ndazvadziwa. Abva apindira British wacho. Abva apindira British wacho.
Hello guys, Unmovable. British boys. No voice racho kandikaite sewa man. Oh yes. Unmovable, how is it going? Guys, Unmovable. Tribo, oh yes, I don't know. Musikana anga kanzi oh yes. Ane jacket kanzi oh yes. Kwasa kuona chini. Okay. So what's the story today, Shema? What have you got for us? Ndandichikupa out nenetwork yangu ndingachaziva zvinyaya yangu yanaichoda kutouya nayo itori yakangondinakidza pandakaiwa nyaya iyoyo ndichibva kwagutuko yato expire nyaya iyoyo zvakaitika ndezvekudai sina kuiona se-expired date yacho. haiwe unoziva masviko uchangobva muchivhu saka pandinabaka handinozoti kugadzirwa dziri kugadzirwa zvinonyangadza kufamba murodhi idzodzo saka vanogredha vagredha ka imi munofamba nekwakagredha okay. Saka let's say from chivhu uchidzoka kudai neharare handizozvi kuti nechimwenzi masvingo rodhi reka tinonzi chiista rachoni saka ndine maporipori kanjani saka pane bhazi ratakaona inaptuna ndinozviramba kuti musi wekutanga watikaenda because ndakaenda ka4 ndokaenda tongoti tipiyo kudarika nepanapa takadarika ka4 but pekutanga patakadarika napo musi wekutanga chinda kumushaka ini bhazi rina handina kuriona saka noti pamwe handina kutoriona nekuda kuti pamwe handina kutasa divi iroro bhazi handikobva ndarega kuriona asi mwana watita mwana naye anoti bhazi patakadarika raivapo saka pakudzoka kudai ndotokomena ndoti ko bhazi rorogozofira pakona sei pakaita sei papa pari very dangerous zvikanzi bhazi takadarika riripo hazvina kushata saka patikaenda kudai patikadzoka nababa ndobva kwazonzi kwaane malockdown aya saka ndobva kwanzi kushina mabhazi ndadzokera futi nani navo baba kumusha paipai tadzokera kumusha zvakanaka ndaona futi zvebhazi iya tikati ko naimi bhazi iri kuda kuti vekambani yacho havasi kukwanisa kuyaustora bhazi iri nepariri pachoni parakafira pachonika pashapu engo iya yekuti dai ndaiziva kuti panonzi pachii zvino handipazivi kuti panonzi pachii panapa ndozvidai futi todzoka ndo handazonzwa imwe theoriwo yekuti hanzi bhazi iri rakafirapo kare iro bhazi rori asi rafira apa kare bhazi iri kunonzi munhu unongoda ngoribata unorohwa asingamboiti itori theory yakatozohwa kunyepa ikoko ndakati nevadzenyi iwe ukazviwa nani zvikanzi ndozvikutoitika ende hakuna rikwanisa kubata bhazi rondosika riri pano kati vanhu havari nemere bhazi rakambanaka rongova pakona ipapo harisi kukwanisa kana kubva ndo ndazoudzwa theory iyoyo asi handisi kuti ishuwa here kana kuti kwete because yakangofana neimwe theory yandakambohwa patikamboenda kuvictoria falls kuchinzi kune chitirera chakasosiwa kare tirera iyoyoyo haibatwi nemunhu nokuti munhu kangoenda danobata ipapo vanorohwa singambaiti but hanzi tirera iyi zvaikaita nezvekuti sekuru vakasiyirwa tirera yakangonzi ndirewo chambodaiwo so handi kudivira uko kunofamba magonyeti singamboiti saka sekuru hanzi vakasvika pakufa vakangobatwa tirera kuti hanzi ndichadzoka ndotora tirera rangu sekuru vandobva vafa saka nikufa kwavakaitawo tirera harisi kubva pariri towana jehovha musikodengo dei ndakambazviwa iyoyo ndeyekuyekera iyo ndeyekudivire kuhwange iyi ndakatoshamisikawo ndikatozoti tsvaga tirera ndikariona riri padivi nezhira ende ratova nengura asi zvebhazi ndezvemanje manje but ishuwa here kana kuti vanhu vanotanga kuspekulata vakaona kuti chinhu charamba chiripo kwenguva refu but manje ndisingazozivi manje kuti iri bhazi iri saka kana vachibva kukambani yani ona because handina kunyorwa kambani zitakaini rinongova riri plain white
ndikati anoda kutomboudzawo vanhu kuti makambosviwawo here kuti hamunambosviwa ini Unotora pictures yebhazi. hanzi Unotora picture yebhazi sei? handina unoziva kuti ndichifamba here British ndinombosangana nedzimwe nyaya dzekuti ndinozviti ndozohlaini kuzoni Watu wakaruona hanzi watu wakaruona upi bhazi kutauni ipi iyoyo ndipe mari yacho yekuri kwamusoro iwe unoda kuti ndikupe hestauri ndine mari yacho here newe frame muzimbi nai British ndingauya ndakari kwaBrazilian ndisina mari yeBrazilian I can't do zvandisingaafodika naye vasikana natural ndizvo unofanira kuitawo sanehanda so ravo natural kutoshayiwa shamwari I have to do zviripo kana ndaane mari yacho ndicharuka kana ndisina ndoita zvandinokwanisa unongorukwa hanzi machi zvandakaita zvinonzi handizivi zvii anonzi machi macornrows andi Lucretia wati ndati yakakufita short hair obva wanifungisa kwabiriri namai mando zvekuti babiriri namai mandongo uchiri kuziva here guys pakaipa kwabiriri amana ndichakudzokera ndaifanira kuenda kumanikaland last month handina kuzoenda ndakasenda kuSouth Africa then bva ndadzoka bva ndafunga kuti ndichaenda futi kumanikaland ini uyo ndikanokudadewa kwagutu atikana ndasiwa mai yangu nababa vangu ndo vanamboita ndiri koko ona manjiko nezvandisina chishuwo but nhasi zvaa zvimbondibata nhasi ndatombofunga kumbodzokera kumusha zvevuti I saw those videos. That was very nice. Mama chicken farm, is it? What, Lucretia? Anonzani, Lucretia. Yes. Zinorauti. Full of light. Let there be light. Yes, exactly. It means full of light. But I was saying with my videos, that was very good. Like, Huku Zemazai. Yeah, my videos are wakatola kwa good. Kwandakaenda kuya vaitogara tichikura kava kuona zvinoita Jehovha muziko yedenga ndo vaiva nechigayo voga ndakakongana kuti vataure mhani ipapo ndo voga vaiva nechigayo tichikura sekuru vaya kwamahofa ende wachoziva kuti chamunogasa kwamahofa kana chigayo chakafa wotoenda kwanyika nechoka futi papapava pasi pedoka kudero paipenecho ndinoyatsakurwa kuti I remember ndiri high school Is it just me like the spirit of anti-network out? Network yako ma 1000 chama. I still mubatika kana. Nakambodona kanetwork yakambodona. Yatate iri kuita. Ya British iri kuita. Yabva yadona. Network yako ma 1. Dana asingatende kutaura nyaya yemabhazi anombofambira pandingotaura yabva yadona handisiziva kuti zvinombofamba sei kuda zvana asingatende kuda kudzokera kunoita vhidhiyo yaarurwa. Can you say hello to my friends? Yeah. Hello my friends, how are Hans you? Budi.
10 out of 10 chirungu. All right, how are you? Would you like smoke shisha? Who? Where is it? Where? Oh, it's your friends. Oh, okay. Hello, guys. Na How are you doing? freezer, guys. Have you ever used smoked shisha? Hey, people. You like? Yeah. Hello. Pane murungu Sharon, pane British murungu. asidione murungu. Pane murungu. Neighbor yangu. Mimi maka freezer kuside kwangu, guys. Maka freezer. Pane murungu. Yeah, back home, yeah. Shamari yangu sana ndachoti mbomoresa vasikana mai mimi murutadza kumhoresa munatanga vasikana kuafrica ndichinyatsomumhoresa. ndimuzose Shero, I can see you and I can hear you. Bro, ndungonzwa chete here there. Mina ndidone ndidzoke. Hello, guys. Hello. Yes, hello. You hear me? How are you? How are you? Not bad, thank you. And you? You all right? Yeah, I'm good. I'm asking you, have you ever smoked shisha? Do you smoke shisha? Yes, I've tried it, but I didn't like it. Oh, you don't like it? Okay. But I've tried it. Ah, okay, all but right. my friend here likes to smoke shisha. Okay, do you have shisha in your country? Shisha shop? So people Yeah, smoking shisha? where I am, there is shisha. Yeah, this is from Lebanon. Oh. Do you know Lebanon, Middle East? Yes, I know. It's nice flavor. Mixing fruit flavor. Okay. So I smoke shisha and I drink beer same time, so it's gonna be very nice. You got a good mood. All right, I give you Manda. Okay, bye. Davey. mataurirano. Yeah, tataurirana. Hanzi kune shisha here kuAfrica. Ko Shema aenda kupo? Shema ari kuya network yake iri kunetsa. Saka siku asikana. How is the weather down there? Shema iri kunetsa. Kuri sei kuAfrica. Kuribo. And this kuAfrica zvangu, but kuribo, I think kuribo. Oh, uri kupiwa? I'm in Thailand. Oh, Thailand, okay. Saka kuThailand kana muchiti manheru unoti nechirudzi chavo. Anigona kutaura chiThai. Saka unogara seiko? How do you say evening in Thai? I don't know. I just know the basics. Basics. But if it was Chinese, I can speak. Oh, chimbotipa good evening in Chinese. Kurichi? Good evening. Wan shang hao. Wan shang shishi ha. Wan shang hao. Wakaipa wena. Wakaipa. Nobva ndifungisa madhabhosi kana itaura chinonzi Chinese. Wakaipa. Chinese. Ini nangu handitauri zvekudaro zvangu zvekudaro. Ndongotaurawo zvekuti semunhu wekuziya, semunhu akambopindawo munzvimbo yacho akangoona kuti zvakadii. But Thai anigona kuitaura. Sandara mfana. Ndosada kuita kuno. Pane music ka munondikuwadza ne copyright. Ndakumute ne music ya play ku background. Okay, Shema aita ma problems ese disappear. Handisi kuziva kuti aripi izvezvi.
handikuziva vasikana join hanzi china Chipo Magaya. How are you Chipo? Ndiribo mufunge. Ndiribo zvakoti. Amana shema hachabatiki. Ask kubatika. MuBritish aenda kunonzi pane music. Nokuvara necopyright ukaisa pane music. Saka adona. Saka adona shero adzoka. Ko zvandandadonhesewa nhaiwe nenetwork yangu vedu weye zvaine jealous. Chiekera chirega ndinde hangu network yangu yaramba. Tozoita mangwana time apa ndokasira kuita live mangwana. Alright, iribo rega ndichivatawo. Achida kuhwa mubvunzo wataira uya uyu kuti anga achiti kudii nenyaya uyu ndada kuwisisa. Aripiko Adona ndandakamisa anga aripo arimo mucomment section handisiziva kana azobuda. Anga ari hanzi imba yavhale yakapera here. Ndada mupindura zvakanaka kwete zvemajokes anaichita sheshe. Saka aripo here ngaadzoke ndimupindure. Okay, Tyler dzoka. Aripo. Ndamuti adzoke. Asati apo. Uri kuedhawo ndiani? Ndimukadzi sei ndiLucretia. NdiLucretia. Inini saka ndine network iri kunetsa ka. YaLucretia haisi kunetsa kai. Izvo wakafurisa. Network yaSharon iri kunetsa. Nyasha uri muningi wamaVlas herewo. Oh my God! For real? Yeah, for real. I was actually talking to her. I was talking to her like 10 minutes ago. Oh my goodness, Magafanana, you just reminded me of Mave. Oh wow. Really? Yes, Really? Magafanana Singaite. Oh my goodness. How is she getting on? How is what? How's Mave? She's okay. I was talking to her, I think 10 to 20 minutes ago. She's in Namibia. Oh, she's in Namibia now, is she? Yes. Oh, bless. Oh my goodness. How many kids does she have now? 2. 3, actually 3. She has 3. 2 boys and a girl. Oh my goodness. Oh, nitaita Sharon andipe number dzake. All right. Guys, kunzwa bye-bye. Sharon. Bye, Nyasha. Sharon. Lucretia bye-bye. Inina nzwa network yaita jealous. Bye-bye, Sharon. Bye-bye, Sharon. Sharon, iba uyu ningrini pa Nyasha number dzangu. Andisendro number dzamave, please. Nyasha shamwe ndopa number dzangu se. All right, mira ndi end your life titaure kuseri. Sadoni. Sharp, all right, iripo. All right, guys, see you. Bye, Thank you so much, guys. Thank you so much. Network ya share ita jealous. So bye. Bye, guys. Bye.